ndofunga chiitiko chaitika makuseni na 8 o'clock. Andini muri kunzwa? Apana anga akazvitarisira ende apana anga achizviziva. Mama, ndinoimba kuti imi ndimi muridzi wemurume awanikwa akanamira. Icho kwadi taenda tikaona vanhu vakabatana. Vachinzi vanhu vakanamirana. Saka ini ndosaka ndiri kuti hakuna zvakadaro. Kunyepa ifeki. Idrama riri kugadzirwa. Baba, tiri kunzwa kuti imimi ndimi manga mune mudzimai wamakanamirana naye. Ndezvinema nemoti mufeso wacho tatichira tabuda nekupi. Tazongona mufeso aso munhu kunoku. Padini paya tinatombomuona. Hamuzona kuti fake iri. Datamba nevanhu. Saka kii yako muzukuru. Neshinda chipfeko chemurume wako yeye ari kunetsa. Neshinda chipfeko chako iwewe. Zvembedho. Netauro reya munoshandisa papi? Pamutambo wenyu webota. Chichaitika nhasi pamazosvika pakunamirana. Kandifonera kuti uya kuHeathcliff. Baba mukatitsanangurira kuti chichaitika pakaungana vanhu takumbonzwa chichikuitika kuno kuHeathcliff. Ndizvo Heathcliff ndizvo ka? Heathcliff ndizvo. Taurai. Chaitika ndechekuti pane vanhu vaonekwa vakaita zvinhu zvavaita pabonde, saka vaonekwa vaita se vanamirira ipapo vakutadza kuita se kubva. Alright. Vanhu vakanamirana. Relationship yavo yakamira sei? Uyu murume uyu ane mukadzi wake asi munhu wanga ainayo girlfriend. Asi girlfriend inonzi inoitawo zvinoita vasikana vaya vanotengesa nhengerekene. Vanotengesa bonde vanhu. Kura kuti girlfriend yanga iri pambi. Ndizvo. Anga ikecha ipapo ikati vanga vachitodanana vanhu. Vaitodanana. Vanga nenguva yakareba kudanana. Vanga nenguva yakareba. Saka zvaitika nguva izvi. Zvaitika kuma 11. Kuma 11. Saka pari zvino vaviri havari kupi? Pazuya sekuru vataona vakapinda vakaita matara vaita saka ndo vazovabatsira asi vari mudare rasekuru izvi. Vari mudare rasekuru. Iwewe uchiona nyaya uri kunzwa senoti uri murume kabiya yako abatwa akanamirana achizoti agadzira mumwe ndiana kuti akagadzirwa ipambi here kana kuti akagadzirwa murume. Iwe unoti chini nyaya? Ndoona murume ari akaita se akagadzirwa nekuti pambi haingambogadzirwa iyo iri munhu ari pabusiness because pabusiness iri business raagara ari kungoita angadai zvinhu zvakaonekwa kudhara. Alright. Unoti chini nyaya iyo iri yekulokana mazuva ano ekulokana central unonzi central lock ndizvo? Unoti chini pakomenti yako? Ndoti hangu mhuri yeZimbabwe kadai tasiyana nazvo zvechipambi izvi tangovimbika kune vatinenge takada tikatora tikaisa mumba. Zvaitika panapa pane zvaitika paita mukadzi nemurume vanga vanamirirana. So pazodaidzwa imwe n'anga ndiyo yazouya ichibatsira vanhu ava kuti inge ichivabvisa. Kana muchiti vanga vanamirirana munoreveka muhazi kuti zvinoreveka? Alright. Vanhu ava vanga vachiita bonde. Saka pavanga vachiita bonde murume akagadzirwa nemudzimai vake. Saka kugadzirwa kwakaita abva anamirira pai. Wabva waramba zvazoramba kubuda. Wabva wangoramba wakadaro. Ichi chiitiko chaitika nguva iyi? Chaitika zvekuma past 11. Kuma 11 ndo pazvaitika zvinhu izvozvo. Sekuru havazoziva sei kuti ndo zvaitika uyezve pane ukamere pakati pasekuru nemudzimai uyu. Imi muchinzwa semanzwiro amuri kuita? Semaziviro andinoita murume uyu abva kuchitungisa. Mukadzi uyu abvawo kwawabva because vanhu wasangana mutauni. Ndobva wauya kunoku. Mukadzi uyu ndiye ane shamwari ine munhu pamba paanga ari ipapo. Kureva kuti mukadzi uyu auya kuzopiwa bhesi. Auya kupiwa bhesi neshamwari yake. Murume achibva kuchitungisa. Wachibva kuchitungisa. Saka pawapinda ipapo manje ndo pazvazongobatana manje pazvaita se wanamirirana. Ava vaviri vanganzi vanga vachidanana here kana kuti zvakamira sei? Vaviri ava vanga vachidanana zvekuda kutororana. Asi chunzi pane mukadzi kariko. Angada kutora mukadzi wechipiri. Angada kutora mukadzi wake wechipiri. Ndikuona sekuti ada kupaza marriage yake iyi achida kuwaka imwe marriage. Kureva kuti mai guru ndo vazoita zvavaita. Ndo vazoita zvavaita. Saka nganga iri paye ndiye muHeathcliff munomu ndio yazowabatsira, ndio yazotsvagwa iye kuti avabatsira. Aiwa, tinotenda masvita baba. Tinotenda hedu. It's okay. Ndakavamirira vasvika. Icho kwadi taenda tikaona vanhu vakabatana. Zvataona vanhu vakabatana. Mukadzi uyu akauya rimwe zuva achichema dambudziko rake kuti ndanzwa nekurova nemurume handipi kana mari yechikafu
handipi asi handisiuziva kuti chii asi kutaura asi murume wacho mudzi wemurume asi ndiri kusvipika ndega nevana kana zvokuti mukamuona iye mukadzi achimotoona kuti mukadzi ari padambudziko ndobva akumbira ndobva aenda ndobva anzi murume achimuti mukadzi uri kuhura mukadzi achito murume uri kuhura saka iwewe uchienda kwako kwaunotsvaga chi zvokuti tione ationa ari kuhura mukati memba ndimukadzi ndobva uya kuno murume ndobva aendawo kwake kudandi zvino murume ndiye azobatwa nekuti chirwere kana chapinda mumbaka unenge makuna kurirana kuti iwe ndozvakaitika kureva kuti mukadzi nemurume vanga vachinetsana yese vachida pamusoro yevabereki pamusoroi tiri kuda kuitawo basa ndizvandi muda kuti nyaya ibude ndizvoka zvino mukaramba muchiadvanza muchiita noise hatina zvatokwanisa kuita sei kuita tichitendere kuitawo basa redu isu ndizvozvo satinararai chisundurukai mutipawo mhepo chisundurukai mutipawo mhepo mukadzi nemurume uyu vanga vachinetsana zvavanga vachinetsana mukati memba yavo murume anga asingapei chikafu huwi kumhuri ndopavakauya kuna sekuru kuti inini ndiri kunetswa nemurume ari kundirova achindii ndiri kuhura ini handisi kuhura murume ndiye ari kuhura ndopavakauya kuna sekuru ndobva agadzirirwa zvikanzi saka uda kumubata izvanzoenda kumubata da kubata munhu ari kuhura mukati memba nekuti chirwere chapinda mumba hatizoziva uya nechirwere ndopavakagadziriwa ndobva aenda akayama rimwe zurayo murume ndobva abatwa nhasi saka wazosunungurwa nhasi sekuruchiwa wazovati munondipawo mombe 5 pakusunungurai kwandakuitai zvino yati ndine 2 ndokupai 2 ndida kuti ndise something panapa gogo mudzimai akauya kwasekuru ndiyakatanga kuuya kwasekuru nenhau yekuti ari kuti mumba mavapinda chirwere saka paakazo achitaura akanga achitaura nani aitaura nasekuru chiwa sekuru ndobva wamugadzirira samungati zvinhu zvakatogadzirwa 3 days ago ndobva murume atobatwa nhasi ndobva atobatwa uyu mukadzi wabatwa naye chii chake girlfriend yanga achiti ndida kunokuroora mukadzi wangu akafa ndozvataona girlfriend yori kutaura kuti hanzi murume yakati ndawo kuroora nekuti mukadzi wangu akafa kuda kuti girlfriend yanga isingazivi saka mimi gogo ndikuona muri munhu wechikuru munoti chine nyaya idzo dzegumbomba gumbopanze nedzekulokana idzi dzekulokana dzakaoma nekuti kurokana kwakanaka asi kwakaipa ndakutanga kunzwa kunaka kwacho kunaka kwacho azvibatira azvionera kuti murume wangu ndiye ari kuve ndiye asakisa kuti zvidai zvaazvionera asi murume manje yezvinezvi manjika akunyara achafamba here daiva muri mukeshe nekuti murume anobva kuchitungwiza mukadzi anobva domboshawa wauya zobhuka imba apa kwabva wabatirwa ipapo muri misatete munyaya iyi yaitika so munozovagadzirisa sei vanhu ava nekuti horaiti zvaitika abatwa asi afumura murume wake munoti chine nyaya nyaya iyi yakandoomera nekuti afumura murume wake zvesho afumura zvinhu zvemumba mavo nekuti tanyatsoona vakarara asingagoni achitochema kuridza mhere chaiko zvosaka unonge wagadzirisa kuti ndo zvinoitika mumba zvinhu zvinowanikwa mukati memunyika ino yedu yezimbabwe imimi mukutaura kuti manyatsoona vamwe vanogona kufunga kuti idhama riri kuektwa aiwa ndanyatsoona munoti china sekuruchiwa anyatsopfeka ndirimo kutopfeka ndirimo nekuti atopuwa mvura yacho ndini ndanochera papopaniki papombi ndikaisapo takuruchiwa vakatipe mugoti vakanyisika mugoti wavo wakawarowa kudai wakavapa mvura wakamwa wakabva watsunurana ndopabva ati kwada kwati murume akudi akunyara ndobva tatoti shame kwakutoona zvakawandika zvese zvabva zvabuda pachena zvakawandika zvese zvabuda pachena ndirimo nekuti ndini ndakatosibata kahari kacho ewa ndirimo ndandirimo ndiani mwanga ariwo unonyeba iwewe kwasimo angawusimo mwana zoona ndiani mwana zoona ndiani yeza mukadzi wacho zimeita kumbonzwa pfungwa dzenyu nyaya dzekunamirana panyaya dzekunamirana ka ndinoti varume ka gutsikana nezvamuinazvo maruva enyika haperi ai
Saka kana uri murume gutsikana nemukadzi wako umwe chete wakasarudza yeye nekuti zvinomira mushe. Zvakashata futi kana wakawanikwa uri mukadzi womunhu kuti uite gumbomba gumbo panze zvine zvida kutoti ungovimbikawo kumumwe wako. Vaita basi. Mama, ndinovimba kuti ndimi muridzi wemurume awanikwa akanamirwa. Takuziva kuti imimi mumboti panhororo chii chakaita kuti muzouya mudare rasekuru nenyau iyoyi. Inini murume wangu ndakauya panapa, ndakauya kuna sekuru muna December. Uri musi wa 19 December ndopandakauya kunoona sekuru. Sekuru vandishandira sekuru vandishandira inini vakabva vanditi enda unotsvaga key. Ndobva ndadzokera kumba ndobva ndanoya nekey yangu. Ndaya nekey sekuru ndobva vagadzira key iyoyo vavandikibva key yacho ubva vati usafa wakazoita sei wakakinura key indonoisa paunoziva pausazova kanganwa. Ndobva ndatogara inini. Sekuru akabva vazobuda mbeni kwavanga vaenda kumusha kwavo vandanga kuvatsvaga ndangotara navo zvangu pafoni. Ndobva ndazoya panapa ndakaya ari marimwe zuro. Sekuru vanga vanditi ndadzoka vandati sekuru murume wangu ari kuramba aita sei achinetsawo. Asvikana sekuru aiswa usisina mazuva chaingoita sei wamubata. Ndobva ndatogara. Saka sekuru vanga vanditi ndizodzoka nhasi futi. Nhasi vandadzoka panapa nditori mudare masekuru ndomurume wangu paandisira message ainditi ndokumbira usvike kunonzi kuwadzana kuHeathcliff extension. Ndikati ndekupi ikoko kunei. Ndobva anditi pane zvaitika kwandiri. Ndikati kupi kwacho. Zvikanzi panonzi pamai anzi Tashi. Ndikati alright ndichasvika hapo time nditori kumba. Saka muchembere mukadzi wasekuru abva anditi aiwa ingoenda imufamba makadai ndobva ndasvika kumba kupi paipai. Ndasvika paipai ndasvikaona mai ndasvikaona vakadzi vanga varipo. Ndaona vakadzi vanga varipo ndandikutsvaga vanonzi mai Tashi. Zvobva wabuda mai Tashi. Ndobva vanditi asi ndimukadzi wemurume here. Ndikati ndobva ndapinda mumba ndobva ndatongoona murume wangu akaita sei akanamirana nemukadzi. Alright. Imi muri kuti mama auya kudare kwasekuru. Imi nemurume mapedza kuonana rini? Murume wangu atobuda pamakuseni aitonditi ndikuenda kubasa. Alright. Nemudzimai makambosangana naye here kana kuti wabatwa naye? Handisati. Saka mimi gumbomba yemurume wenyu yanga ichiita anga nenguva yakareba sei achisvita? Anga nenguva. In fact vandine nhombe yemwana wangu. Anga nenguva. Sekuru makavaziya sei? Sekuru ndakavaziya pane mukoma wangu wakambobatsira. Vaitongombatsirawo zvavo vanga vane mukoma wangu inini anga ane mwana wake anga ane chirwere cheini. Alright. Ndobva wamubatsira ndobva arapa. Ndobva mwana wobva atopora. Saka pamasvika mudare sekuru ndopavakudza kuti tichaita nhasi kana kuti zvazongoitawo nhasi. Sekuru vakandiudza marimwe zuro vachinditi muzukuru hausisina nguva murume wako uchamubata ende uchazvionera wega. Saka izvozvi muri kunzwa sei murume wenyu achibatwa negirlfriend? Uno kuHeathcliff kubva kuchitungisa kwesoko. Ndiri kunzwa mwoyo wangu kubatikana zvakanyanyisa. Ngorwadziwa zvakanyanyisa. Hamusi kufara here kuti maziya chokwadi? Ndonzwa mwoyo kubatikana chekutanga chechitundu ndofara zvangu kuti aiwa chokwadi chaburiswa nasekuru pachena. Saka nemurume muchazondogara nese here kana kuti ndokutopera kwemba? Ndichakwanisa kugarisana naye nekuti pamwe murume ane chirwere kana kuti anga akararaka nemukadzi asina kana kudzivirira. Alright. Izvo zviri kunzi nemugirlfriend yemurume wenyu. Murume wenyu angada kutonomurora ichokwadi? Ndokutaura kwaari nokuti ari kutoti hama dzake dzanza kumuziva, hama dzemukadzi dzanza kuziva, hama dzemurume dzakutozivawo. Vanga vane nguva yakareba vachifambidzana? Vanga vane nguva. Toda kuti vanga vatone nguva yakatoreba. Zviri kunzi musikana uyu girlfriend iri kuti murume wenyu akati mama akafa kaimini? Ndozvaakataura ndozvaaritaurawo mukadzi wacho ari mumba. Saka mukadzi unoti chine nemukadzi wosemika haana chaanga achiziva? Mukadzi ake dambudziko panguva inoenda zvidhuisa kuti anga asina chokwadi chaanga achiziva. Asi andiropa kuti dambudziko ihama dzemurume wangu dzaikwanisa kugamuchira mukadzi anga mukati memusha wavo. Hama dzemurume wenyu dzanichizviziva? Mama akambovaudza here kuti murume wangu ari kuita izvozvi? Vaitozviziva. Vachiti chii? Vaingoramba vachingoti achazomudaidzai pamwe chete tozogarisana nyaya yacho. Saka pasina kumudaidza kwavaita. Saka sekuru vazoti nyaya ichapera sei nokuti panofanirwa kuitwa kuripwa nekuita sei? Sekuru vati chii? Taura kuti kugadzirwa kwaito kuronderwa kwaitwa nasekuru adatanga aripa sekuru ozoripawo inini. Mimi muda kuripwa nekudei? Nemombe zvakati kugarisana naye hapasisina. Muda mombe? Muda ngani? Imwe chete kana tikatoita 5. Muda imwe chete kana 5?
wani unombotambira hama dzenyu madziudza here kuti vanhu vakaungana murume abatwa akanamira hama dzangu zvizhinji ndadzitaurira asi hadzigare kuno hadzigare kunoko orit saka muri kuda mombe yenyu asi murume hamuchada saka vana muchavaudza kuti chi ndinoataurira chokwadi chaiti kuti ndasiyana nababa wenyu nekuti vakabatwa vakanamira nemunhu tinokutendai nekutaura nesu kwamaita saka mombe mona ichibudera hanei nazvo kana ikasabuda siumba kwedu ndongoenda ndongonotora nomombe nditi akadzishanda here mombe dzitoriko dziri kupi kumusha saka akasakupai mungonotora mombe ndagara ndotongonotora ndega sekuru auda mombe ngani ati 2 ati 2 Next. Ndisi kudataura zvenyu uya dataura ndikutamba ini ndonyara ini ndongatipiza mugava inini zvamwari baba ka zvamwari baba inini nhamba dzasekuru nhakudzidawo asi manje ndapiwe nhamba dzavo ka inini handisi kuda kuti vanamirane ka auda kupinda unongori umwe ungojurudya oita sei kozi sekuru nhamba ngavamatu nahawo kunamirana damajuru asi kuzi asati aziya atetawo vanozonamira dai chachiri chokwadika zvanyatsa kubuda pachena handiti baba muri kuti mimi nyaya yese iyi kuona kwenyu vari kutarise kuti parongwa ndaunziwa kuti dhiri racho ramuti dhiri rarongwa naye iwo madzibaba wacho nevanhu vavo angachiti mukadzi wacho angachinzi mukadzi neuyu murume angachinzi abatwa wacho iwavo pana mai vandakurukura navo mai avari kuti vanga varimo mukati mumba vanyatsoona ini ndo maonero angu kuona kweimamwe kunze ndatiri kunze hamuna chamatomboona tangoona vanhu vakangoungana handiti chinzwa kwanamirana vanhu kanditi but tichisvika ikoko panamira vanhu vacho hapana uyu hapana zvetaona kuti zveshuwa izvi kuratidza umbowo wazvo chatangoona ndechekuti sekuru wangu wachibuda wapinda wakabata bute nekatsvimbo handitika ndazoona vhidhiyo rawanga wachirova munhu nemugoti so ndazoriona vhidhiyo ratorwa remukati vanhu vacho vanga vakangopfeka mashoti mukadzi anga akapfeka shoti akapfeka shoti murume anga akapfeka shoti vachinzi vanhu vanga vakanamirana saka ini ndosaka ndiri kuti hakuna zvakadaro kunyepa ifeki idhirama riri kugadzirwa mama ndota chokwadi vene vazo varipo kandia muhure hanzi ndio kuchitumbisa madzibaba wa ndio muno mukadzi wemunhu anamira ndio muno chandangoona inika ndepana papa mukadzi achitambidza sekuru maki esilver video yacho ndinayo mwenyu amene ndaenda muratidza asasiya baba mwenyu ndamuratidza video yacho ndo zvandangoona but haazogadzira ko vari kupupura vachiti tanga tirimo mubatanyatsoona tatombokumbira kuti ngawaende panze tione munhu wese zvarambwa zvangonzi wabuda nekuseri wapfeka hembe watodai hapana chokwadi ba hapana chokwadi indikatotaa chokwadi kana kuchii chokwadi ndakumasori ndinoreurapfuza ndakanyeba ndotaa chokwadi saka kufunga kwenyu mimi zviri kunzi vanhu vanamirana izvi ndezvechokwadi kana ndezvenema madzibaba noresta anombobuda pasocial media totoona vachitoona namanwania munhu asina kupfeka wobva wanzi handi kumatare vachitorwadziwa manje havanga chitofamba chonakiwa hakuna kurwadziwa ba kuti vanhu havazofamba vega kuya kunoku pasina kurwadziwa banga chokanyana musika achitomodhera vanhu vachitomukomera kuti handi mukadzi ane figa hakuna mama zvakadaro hakuna ndo chokwadi chachocho hatidi kunyepa aiwa ndezvenima
ndezvinema nemoti mufeso wacho tatishoya tabuda nekupi tazongoona mufeso asozimondera kunoku padhini pacho atinatombomuna hamusona tifekere datisamba nevanhu drama aiwa chagadzirwa wada mari masendi midi zviri kunzi izvo pane vari kutaura kuti vapinda mumba iwo paitika zvisaumboona mukana kusvika pamba here vanga vaitotirambidzwa kutopinda mumba macho mamuchirambidzwa nani vanhu vanga vachiti vanga vari padhoo vanga vaitotirambidzwa kupinda mumba macho nyaya iyi yakamira yakadai orit chimbonyararai nyaya iyi yakamira yakadai mai ava vakauya kuzobatsirwa nasekuru muna Dhisemba vakazobatsirwa nasekuru muna Dhisemba inini nasekuru takambobuda tikaenda kumusha tainorima hedu kwaMutare tichinorima kudaro sekuru vatakadzoka tese hapana 1 week mai ava vaifona zvisingaiti tiri kwaMutare kuti handina rugare zvamakandigadzirira zviya zvinobuda here kana kuti handichaziva kuti ndodii nekuti baba ava havana chavari kuchinja kana 1 kusvikira tadzoka sekuru akafonera mai ava ndadzoka muzukuru chiuya kuburikidza nenhau dzavainzwa pafoni mai ava vakauya pana pamarimwe zuro vakati sekuru inini zvinhu hazvina kutombonimirira zvakanaka kumba kwangu kuzvinhu hazvina kana kutombomira mushe baba ava kana kutenga chikafu chevana kana kubhadhara rendi kana kuti zivawo nevana kuti tiripo hapana saka handichazivi toita sei saka sekuru akapindura mai ava akati muzukuru zvandauya ndakuda kusiya nyaya dzako dzapera nekuti ini ndoda kudzokera asi hauna mazuva 3 unenge wabata murume wako handichade kuti ndirambe ndichikuudza ndada kuti uzvionere wega kana waona wega wochizotiudza kuti toita sei chitenga kii tichaikiya asi vanhu havatoda kuti vanamire takuda kuti vachizivikanwa nemunhu wese kuti ndo mabasa avo nekuti vanhu ava kava vakutambudza nguva refu zveshuwa mai ava vakaita seizvozvo vakatoti handina mari yekutenga kii asi ndinayo imwe yandinoshandisa kumba kwangu yakatosakarawo zvayo kiyoyo ndo yakashandiswa nemishonga yakashandiswa namai ava nhasi uno mai ava vamukira kufonerwa nasekuru kuseniseni zvikanzi chirimbani chedu chabata svika pano tatomunzwa namai ava makuseni vasvika tatinopinda mudare zvikanzi muzukuru ndoda kuti utsitse hana yako handisida kuti urwadziwe handisida kuti uite hasha asi vanhu vako uri kuvabata nhasi murume wako nemabasa ake sekuru ichokwadi ndikanzi nguva ngani mai ava kutoti ndafonerwa sekuru nemurume wangu ari kuti nditi ndiuye kunonzi kwamai Tashi kumuzinda ndofamba sei ndikati iwo zvauchiita chifamba usvike pamuzinda wobvunza kuti pamai Tashi ndepapi kana vati kumuzinda havamboshaya anovaziva ipapa pandopa uchaziva kuti murume wako ari papi saizvozvozvo mai avazotifonera vachiti uyai pakati vanhu vakatonamirana ende tasvika shuwa tikavaona vamwe vari kuti vane vandataura navo vari kuti iri kuita sekuti idhirama yagadzira kuti tishambadze kana kushambadza sekuru izvozvo hazvisi zvekunyepa nekuti titori ipapo kune vatoti ndezvekunyepa vanhu ava tinogona kuvasumudza tione kuti ndezvechokwadi here kana ndezvenhema inini ndatanga kusvika sekuru vasati vasvika ndikati imimi kana muchiti ndezvekunyepa ka sumudzai vanhu vasumukeka ko tiri kugarirei panapa vasumudzai vasvike vasumuke ipapo vana manurani kana vana manurani tozoti sekuru vanodi vanonyepa ende nyika yese bvaza kuti sekuru vanodi vanonyepa shuwa baba ivo vavasumudza zvokuti vane mavhidhiyo vanawo mavhidhiyo vavasimudza vanhu vaye kuda kudaiso vanhu varidza mhere vakachema hapana munhu ana manura asi chinhu zvazoshamisa vanhu vese zvinhu zvaombonora vanhu vava zvisi zvinhu zvihombe kana kuti zvinhu zvinoshamisa sekuru vauya nembiya nehari ihari handiti kadiki kanga nemvura iyoyo bva vaita zvavaita ndobva yamwiswa murume ndiyega amwa mvura iyi vainyika kiya nditi ndobva yamwiswa murume ndiyega amwa achimwa murume yabva atanga kuchema ndobva varohwa nemugoti murume ndiyarohwa nemugoti ndobva abva atanga kuchema achibhidhirika kusvikira vadi vana manuka ndo zvinhu zvandaona zvinhu zvaitika nhasi asi akasike kutanga inyaya yekuti pamwe imimi vemutemo manga musipo kana kuti hamuna akakuzivisai tiri kwaMutare vakagadzira futi nyaya yakaita seiyi vakaombonora zvakare nyaya futi yakaita seipi
seiyoyi. Saka sekuru handisi kuti ndezvekutanga bodo nekuti tazviona kwakawanda, asi kuti inyaya yekuti zvazvisina vanhu vemutemo mukati kana kuti vanhu vanozotora mapikicha avo sematorerwo ari kuitwa panapa. Zvekuti dai iri nyaya yekuti vanhu vangu varipo vanotora mapikicha kana kuti imimi vemutemo muripo munotora mapikicha, ingadai makazvionera kubva kare. Saka mudare mazopera sei nyaya? Mudare umu nyaya yapera pakunzi sekuru vakuda kubhadharwa manje. Sekuru vada kubhadharwa nemurume uyu nekuti mukadzi uyu haana chaakabhadhara. Akabhadhara $20 yekupinda matare achigadzirirwa nyaya yake. Akanzi kuti uzondibhadhara ini ndinoda zvihombe, asi hauna chauinacho semunhu ari kuchema. Saka kuti uzobhadhara izvi hunge wabata nyaya dzako asi hausiriwo chabhadhara. Saka murume wacho azotaura nemuromo wake akati sekuru ndiri kukupai mombe 2, chindipai munhu wekuenda naye kumusha kwangu. Mombe hatikwanise kudzitina asi ndichanotengesa mombe ndoyane mari yenyu mudare, asi muchandipa munhu wekuenda naye kupi? Kumusha kwangu. Mudzimai uyu anzi nemurume, mukadzi wangu ndikumbira uregerero ndinokuripa nemombe 1. Negirlfriend anga ari muprocess yekuroorana nayo nekuda kwakuti murume uyu anozikanwa kumusha kwegirlfriend. Girlfriend iri kutozikanwa zvakare kumusha kwemurume. Mukadzi ndiye ega anga ari murima. Hama dzemurume dziri kuziva nyaya dzese. Nekuti apa pane vambozama kuda kubatwa murume wacho anamirira uko. Hama dzemurume vamwe vataroti tiri kumabasa vari mudhuze, asi hama dzemukadzi ndo dziri kure. Mukadzi pakutaura kwake ari kuti inini murume handichada, asi sedare harizosiye zvakadaro imba yemunhu ichiputsika, nekuti kuuya kwakaita mai ava kudare vaida imba yavo. Saka dare harizosiye mai ava achiputsa imba yani. Aiwa, sekuru anogadzira imba iyi ndozviziva nekuona zvakawanda vachigadzira. Saka sekuru imba iyi vachadi vachaigadzira, asi choda kutongokumbirawo ndechekuti murume uyu kuti shungu dzamai vadzipere angovaripa zvavawirirana. Baba tiri kunzwa kuti imimi ndimi manga mune mudzimai wamamakandamirana naye. Takuti mutiudze kuti zvanyatsofamba sei kuzosvika pakunamirana, uye negirlfriend yenyu makasangana rini? Takasangana pane time tichidanana kubva 2022 tichidanana negirlfriend, asi ndairinyebera kuti mukadzi wangu akashaya. Kubva 2022 tichidanana negirlfriend. Saka nhasi chichazoitwa kuti musvike pakunamirana zvafamba sei? Nhasi tongoti last month muna January akandiudza akati murume wangu zvauri kuita ndiri kuzviona, asi ndichakuita sei? Ndichakubata. Saka ndasingazivi kuti kubata kwacho ndekupi kwachaita sei? Kwachandiita. Ndopandati nhasi ndamuka makuseni kuma5 ndikabva kumba ndikati ndiri kuenda kubasa, ndiri kushandira kuMwinzidale. Saka ndasvika ndikadzika padust apo pandafonera girlfriend yangu ndikati yatisangane paCave imbokutsvagirawo 1-2. Ndopandasvika paibva ndatombonwawo doro pabhawa pane paCave apo. Ndopandabvunzwa kuti panowanikwawo mabhuking ndepapo. Nanzi pane vamwe madhawa, pane murume andiperekedza ipapo pamadhawa iwawo. Kana muchiti booking ilodge here chii chamamutsvagira? Ilodge? Tachitsvaga imba. Imba yekuzosanganirana. Handizvo zvokontinye. Ndo patasvika pamba paimai watipa imba iya. Watipa imba tarara tese nemukadzi uyo. Azonditi tisati tapedza anditi ndiri kunzwa kuda kuita weti. Pandada kuti ndibvise ndabva ndaramba ndakanamira. Ndo pandabva ndabata foni ndatanga kutextira mukadzi wangu message yekuti uya utese usvike kunoku pakati ne message. Foni yangu yanga isina airtime. Mandazokumbirawo mama weipapo ndikati mama ndikukumbirawo mundifonerero panhamba idzi mukadzi wangu asvike panapa. Iwo wafunga sei kutanga kutsvaga mukadzi wako, mabasa ako wanga uchiita negirlfriend yako? Takatokonana mwedzi wapera, takakonana achindiudza mashoko iwayo kuti ndichakubata chete. Chii changa chiitika panguva yacho watanga kunzwa kuti haya ma1 atangidza? Watanga kunzwa pangu nditi hanzi ndiri kunzwa kuda kuita weti, iye handiti ndiri kunzwa kuda kuita weti. Kuti uchipatsanuka kudai bva zvaramba. Iwe wanga uchinzwa chii mudumbu mako? Kurwadziwa kuti ndiri kudhonzwa so. Zvanga uchinzwa.
ndobva pafonerwa tikapedzisa kunhorondako ndopazouyawo sekuru azouya mukadzi wangu pauya mukadzi wangu ndopati pena sekuru wandakaita sei vandakaenda vakandigadzirira zvinhu izvi vakandipa key yacho anayo anenge anayo amene azoipa here azouya nekey iya here ina sekuru wacho ndopavasvika vangonimwisa mvura amene kuti yanga ine mvura yacho yanga iri muhari so ndo yavandimwisa sekuru vaiva nevha vandirowa nenge mugoti andi ndopa ndabva ndakwanisa inge ndanzwa ndichi kunzwa kuti wakwanisa kubva apa wanga wakasungwa ndakasungwa ndopa zvaita sei ndopapa ndatozongona vanhu vatongozara patabviswa ndopatabva tazoya kuno wati anzi munozoya kudari ndopa ndazibvunza mumwe mukomana wekumashopu uko ndikati andokumbirawo kubvunza pamba pani pasekuru vaya ndo handiyabva azondiperekedza tichidai so bva tatozosangana nevamwe vakadzi vangu vachitonditsvagawo wepamba patataenda wati paimba vaya ndopavabva tasangana wapo vakati muri kutodiwa kumatare uko ndopatasvika pamatare saka sekuru vanditi ndibhadhare mombe 2 kwavari chakaita kuti ufunge pfungwa dzekuneta gumbo panze ndizvo nekuti girlfriend iri kunzwa wakanyeperayo wataura wega ukati girlfriend wanga wakanyepa kuti une mukadzi wako akafa pfungwa idzo dzakabva papi mumba mako chii chainetsa hapana hakuchanyanya kunetsa nemukadzi wangu papa takangokonana ndipapa mwedzi wapera uyu ndo patakanyanya kunetsana ipapo bva atonditi handichakubata chete aiwa mudzimai wako ari kuti iye wanga wane nguva vozive kubva 2022 obvious wanga watotanga kuradza masainzi ekuti ndikatomboenda kumba kwemukadzi vanotondiziva vabereki vake vemugirlfriend wainoti chiko ndaitoti ndoda kumuroora waida kumuroora saka pauchagona kuvaroora ndangomunyeperawo waimunyeperawo aikubata sei chaita kuti ufunge kuroora kwatoziva kuti girlfriend unongotamba udzokera kumba batiri wangoda kutoriroora girlfriend chii chachakasiyana mai vemumba handizivi kuti pamwe pene zvanga akaitawo amai vemba vaitaurisa here uyo anga kanyarara here kana kuti uyai kupa bonde here avanga vasingakupi taura chokwadi ipapo pamwe girlfriend amene zvarakandiitawo handiziva hangu ufunga kuti vashandisira mushonga otherwise pamwe akandiitawo zvandiita mukadzi wangu hanzi wairowa mukadzi keyo uchirowa mukadzi usingachengete mhuri hatinombokona nawo apo neapo mumba imomo uchimurova ndombomurovawo apo netatadza kuwirirana mumba saka izvozvo ukunzwa seona nyika yese yakakutarisa nezvinhu zvawaita wega iwewe ndida kuziva inini bhozi inini handisida kuitiswa panapa drama nda kuti utaure chokwadi kuti sekuru wakambovaonera handivazive taura chokwadi handivazive awakambovaona usati wambovaona handisati saka hamuna kuwirirana zvenyu kugadzira nyaya nyika handivazivi ndizvo handivazivi sekuru wa saka izvozvo ukunzwa sei apa zvaanani pakurwadziwa kwanda ndichiita pataimu yatatakarara handicharwadziwa ndatsvaga pamashopu ndangoti ndikukumbirawo pamba pekuti ndinowanawo rume yekuita se yekurara pamba pavagara vanoita here zvekupapaloji uri pachii vanogara mauri pachii pabooking saka mashoko aungada kutaura iwewe kuna sekuru nezvawaita izvi nekumhuri yezimbabwe ndoti kune vamwewo varume vari kuita zvavari kuita izvi ndinoda hangu kunyanya kukurudzira kuvarume ikoko ndinoti varume ngatisaitei gumbo panze gumbo mumba kuna sekuru ndinoti sekuru handikwanise kunyatsa kuvatenda zvangu masununguriro avandiita pane zvandandirika sekuru mombe dzavo ndinokwanisa kuenda navo ndichinotengesa ndichivape mombe dzavo ndovabhadhara zvangu pane zvavandiitira mukadzi wangu ndomuda zvangu akatora kiyawo sekuru sekuranzi chii pane nyaya ukazi muzimai vari kuti ada kii uzisa muzimai ada kii muzimaika ndikuona sekuti ni basa raunga muzimai ndikwanisa kuti achadi murume sadombogara nawo pasi nasokanzela vanhu kuti murume wadzokedzana nemukadzi wake nokuti muzimai uyu akanzi atora kii yake anogona kukanda kana mudhemo anozokwanisa kuombolora
Saka kuri kuti izvo zvachiri akalokwa chiripo ere Ndazoloka futi back. Ndazoloka futi back. saka kunotochira wakalokwa saka achangoda panolokwa kuti izosvike pakunamirana memaita kangani Kakawani chaiko. Katinombopedza. Nenda chatoti chiri chine losi kambe. Isusu tiri madzimai bamunindo chokwadi chiripo chakanaka. Nyaya maita izi nyaya iri nyore kumunhu wechidzimai. Imimi muri kufunga sexuality womukadzi wenyu. Ndokuti mhosva yamaita nyuko mukarambana asienda kudzinza rekwenyu kuvana venyu kuti matadza mukadzi wenyu kuti hauzi mukadzi wakazvidzika. Kana ndiri semudzimai ndizvo zvinenge zvichireva. Sadamboti imimi muri kufungei mumwoyo wenyu pachivanhu chedu zvaita nabedu kare. Iyi mhosva yeungu mukadzi akanganisa pane chamuita kuti akahanzi chakachikonzero chata kuti musoro uita sei uteme ndopasvika apa. Asi mimi makufungawo kuti asiye kumukadzi wenyu kunyanyura vana venyu vamakabereka nemukadzi wenyu ndopane mhosva kuropa ramaita iyi. Hanzi muchaitireiwo mukadzi wenyu nokuti zvamaita izvi pachivanhu penyu mamutsa hondo kuvana venyu varipo. Saka ava vada kunzwa kuti mimi zvese zvazopera izvi sekuru maripa zvese zvaitwa mudzimai wenyu muchamuitira chii? Mudzimai wangu ndoda kumuripa nemombe. Ndoda kumuripa nemombe. Muri kuda here kunogarisana nemudzimai? Ndinoda hangu mudzimai wangu ndomuda. Ko ndikada kuziva nekuti panoita girlfriend. Nekuti tinewana 3 nemukadzi wangu. Nemukadzi nowana 3. Ko ne girlfriend. 1 year. Mune mama tobereka mwana? Kune kamwana handizivi kuti ndekangu here kana kuti ndekana nekuti Alright. Saka imimi munoziva sekuti mwana ndewenyu? Munoziva sekuti mwana girlfriend ndewenyu? Ndo panonetsa kuti ndizive nekuti handizozive kumwe kwaanenge achimbofamba. Mukoma mune hama dzenyu dziri panapa here? Nambofonera mukadzi wangu ndiye ambofonera mukoma wangu ati anzanzi. Hama pane hama dzemukadzi dziri panapa? Amene tafonawo here kune dzake. Angachitawo dzara rakuya kuti asosongwe. Zvinhu zvaitika wotadza kufonera kana hama yako kana hwani Wafonera. Wafonera mukoma. Chizemuzikazi. Mukadzi nazwa mukadzi funa matsapedzisi. Chivurero kuti muzangu wazima. Pai chivurero mukadzi apite serere kushira. Mukadzi namuzwa waifona. Mukadzi wangu ndiye asvisa. Ndanichingozivikana kumba kwehama dzemukadzi ndiko kwandaizikana. Kuhama dzangu handina. Ndakaenda naro kuhama dzaro. Ndamufonera apa ndatongotiza ndichiti ndiri kuenda kubasa. Basa kwandiri kushandira ndeuku kuWednesday. Aiuya pakamboenda mukadzi wangu kumusha aiuya. Sabana basa na mahura ndini. Asa mahura kama. Mauto buda mai. Baba ya mai vataura Mai kiseu. amai vataura wai pamusoro Sokostina pamusoro iva Heathcliff woye Heathcliff woye pamusoro gari wemu Heathcliff ndofunga chiitiko chaitika makuseni na 8 o'clock handiri muri kunzwa hapana anga akazvitarisira ende hapana anga achizviziva asi wona izuva ratodoka inini ndiri mudzimai wasekuru nditoriwo nevana varida kudya nditoriwo kuda kutogezawo sekuru vacho varida kutogeza varida kutodyawo tikaramba takaungana zvatakaita izvi kana tikaramba tichiti mukadzi wacho ngaabude muridzi wemurume awana kare mukadzi wemurume wake
girlfriend remurume wake atoriziva kare kare ende vatorovana vakapedza panguva yavangu akaita zvavangu akaita. Pamusoroi vazukuru chimbondipaiwa nguva. Mbiri yasekuru haiende nemashoko. Mbiri yasekuru inoenda kuburikidza nebasa ravanobata. Vanoziva nyararai kuungana kwenyu kwamaita nhasi hakusi kwekutanga. Kana mukabvunza vaiveko pakatombounganiwa pakaitwa sei, vamwe vakatopikisana nasekuru nhasi uno vatori pasi, vatori muvhu. Manzwa, saka kuungana kwese kwamakaita uku hakutombotishamise kana kawani. Shoko randirangoisa panapa chete mese muchiparara nderekuti ari kurwadziwa nekuhurirwa nemurume kana kuti ari kurwadziwa nekuhurirwa nemukadzi. Ndiye achauya achiona sekuru. Ndiye achauya achiona sekuru. Kune vaivaye vari kuda kungoti hana dzitape hana dziture. Dhondo ari zvenyu musazvinetsa. Nenyaya iyi chinoshanda imhepo, chinorwa imhepo. Chero Bhaibheri rakanyora rikati atirwe nenyama neropa, tinorwa nemweya iri muchadenga. Saka ari kurwadziwa nezviri kuitika muupenyu hwake. Ndiye achauya achiona sekuru. Hatisi kutomboda mbiri kana kuti chimusazvinetsa vazukuru kana musi 1. Tatojaira kurara takamira mvura ichinaya tichinaiwa. Tatojaira isusu kurara tidya sadza nesauti. Chero vana vangu vajaira. Saka hatitombotsvage mari kwamuri nekuti mimi muri kutoitsvagawo. Ane mari ndiani kwapa? Ndiri right muse. Indanga singatizii murume akati mukadzi akashaya. Takatanga kudana 2022. Makasangana kupi? Takasangana kumfakosi. Makasangana kumfakosi. Taurisa. Takasangana kumfakosi. Makasangana kumfakosi. Sa 2022 yo aimboya kumba kwakwe. Aiuya. Hama dzake ndaenda kutodzisa nekuti muna ndanda isinda pa introduction kwa hama dzangu. Alright. Sa kumba kwakwe aiuya. Aiuya. Ndiye angachibhadhara rende. Rene undaibhadhara ndege. Saka murume munhu waimudiwa zvibhadharo egarendi. Taingofambidzana achindibatsira zvandinenge ndisino. Taingobatsirana nekuti ndiri munhu ainge achiita zvebusiness. Iwe wangu wakamboroorwa here? Ndakamboroorwa. Saka iwe chichaitika nhasi pamazosvika pakunamirana? Kandifonera kuti uya kuHeathcliff. Ndobva ndauya. Ndobva nditi uya munonzi makefi, ndobva ndapinda makefi macho. Ndobva ati ngatimbomwaito maBlack Lab. Ndobva azonti handi timbonotandira kumarumu. Ndobva toendesawo kumarumu kwachinda tokuziva ndiye atobvunza. Ndobva tatoredzwa mumarumu pashonani. Saka taime tasangana ndabva ndanzokuda kuita weti. Ndakuda kumudzikisa bva ramba akanamira. Kurwadziwa. Sekuru vasvika. Ndobva vaita kuita kwavaitawo. Ndobva vamwisa murume zvavamwisa. Ndokuzosimuka kwaaita. Saka vasara kubatsira inini. Tiri kunzwa ngejeko pasasi pekufa. Maiguru waona here? Ndavaona. Mataurana tichina maiguru? Ndakakumbira ruregero nokuti ndakanzoti ino akafa hakuna ariko. Saka iwe haunombetoshungudze kuda kusvika kumba kwemunhu waudanana naye? Hanzvadzi dzake ndaidziziva naamai vacho amweni. Vamweni wavaziya? Saka iye aiti kumba kunani? Aiti mukadzi akashaya ndogara naamai vangu. Saka wangoti handikaendeka kumba kuna amai uye hako kwangu? Tachiri kuwadzana. Saka iwewo ndati mashoko ako wauda kutaura kuna maiguru vako? Ndangoti kuna maiguru ndokumbira ruregerero ndapana chana chiziva ndakanyepera. Ngochiziva. Saka iwe hauchade murumero? Ndichamuda. Nyangwe akakunyengera nerweseri? Zvichaita. Sekuru ava unovaziva here? Handivazive ndati kunzwa pano nhasi. Saka hamuna kugadzira inyu dhirama nasekuru? Aiwa handivazive bai. Kana wande? Kana. Hauna kana wakamboona? Handivana vatomboona kana. Saka unoti china sekura?
nebasa ravaita sekuru vanogona basa ravo vanogona basa ravo chatowewo kwavanoda tobatsirwa kuti nditomiri jiri nani sei varume vanhu saka wakuda murume wako wangu ndega alright toda kutogara akumba pabuda nyaya yemwana mwana unaye mwana wani ndine mwana wangu ndasanda nemwana naye murume wangasata nemwana naye iye angachiti mwana wake ari kufunga kuti mwana wake ndewangu pamwe pfungowo dzake hake asi mwana ndewangu asi wakambomudza kuti mwana ndewako anzi mwana akaitwa muchidanana ka 2020 zvemukuseka zvekumuseka zvekuseka kungofarawo ngoti mwana ndewako but mwana asi wake saka wakazomudza here kuti kutamba waziye kusvika nhasi ari kufunga kuti mwana ndewake ndina mwana naye muzvinzwe hanzi ndaitamba handina mwana nini saka sekuru vati chimanje mudara iwe wanzi uchaita sei manje charipa here kana kuti datoripo nemurume bhosi akanditambisira nguva achindinyepera datoripo nemurume wacho uri kuda chii nemurume anotongoto zvanokwanisa kosa hama dzangu dzanga dzakumuziya hama dzakumuziya apa wanyadziswa futi apa ndanyadziswa pamusoro imhuri yezimbabwe ndinoremekedza vakuru vari kumberi kwangu, vakuru venyika, ma-MP, ma-councillors, masabhuku, mose ndokuremekedzai ndiri mukati menyika ino. Zita rangu ndinonzi Prince Chikonzo, kana kuti sekuru Gonya, idza rasekuru vangu vanogara pandiri. Ndimuzera wamuri kuona uyu. Saka nhasi uno ndiri pano ndimbokurukurawo maererano nebasa riri kuonekwa nenyika yakazara pano riri kubatwa nekuitwa. Basa iri kubva nechitanga ndiwo mirara rakangoita. Pane muzukuru wechidzimai akauya kudare kwangu. Muzukuru wauya akamboya kekutanga ndamugadzira asi nhau yake yanga nhau dzekuti murume akatama mumba asanoziva kuti ndokuda asikachagari neni. Muzukuru uyu akatora nguva achitambudzika achingoshingira imba yake. Muzukuru vandi sekuru hamuna zvamunokwanisa kundigadzirira here kuti sekuru murume wangu adzokere mumba. Murume uyu ndandikagadzira aingodzoka zvenguva diki diki echienda zvake kuna vanhu vake. Pandakati nyaya ndakukundikana kundogadzirira munhu achienda nemba kwake ndoita sei? Zvikanzi nemuzukuru sekuru imimi ndoda kuti mundigadzirire kuti murume wangu ndizvionere ndega, nekuti ndanzwa nekufamba nekuprofitwa, ndanzwa domboona ndigare maziso angu asi hazviitike here. Ndikamuti aiwa kamuzukuru uruda chii? Muzukuru akati ari kuda rukawo kundibate munhu wangu papi ipapo. Aiti kumafoni kunyange akasvika mumba kwamurume uyu chikafu anodya asi mufaro webota mumba hamuna. Saka muzukuru uyu ainetsekana kuti muchikafu mumba anodya hembe ndichimuwachira murume uyu asi bota hapana bota riri kuwana kopi. Pamwe pacho aigona kuti pamwe pacho potsei ongowana bota zvenguva imwe chete murume otoenda. Mukadzi aisara achishungurudzika nazvo. Mukadzi uyo bva adzokera kuna sekuru. Paakaona sekuru mukadzi uyu ndopati sekuru ndoita sei kuti ndipo zvondiro ndega. Ndazwa sekuru nekukuona inini muchiita basa iri. Ndoita sei sekuru inini? Ada muzukuru apana chakaipa. Muzukuru tsvaga kii yako muzukuru. Neshinda chipfeko chemurume wako iye ari kunetsa. Neshinda chipfeko chako iwewe zvemubhedhuru. Netauro reya munoshandisa papi? Pamutambo wenyu webota. Ndopaakauya nazvo muzukuru. Chintsvagirawo kii. Obva ane kii. Ndamuti kinura kii yako ega. Mukati mekii ndakuisa nhero dzangu mukati mekii. Ndopa ndakaisa nhero dzangu mupi? Mukati mekii. Tati muzukuru ndaukiya. Ndokiya here muzukuru ndoregedza. Tikasekuru kiyai. Ndobva ndakiya. Pandakakiya ipapo
muzukuru ndifunga ndakatora mwedzi wese ndakatomboenda kwamutare ndichitapa ndakaita zvinhu zvenhema kana zvionekwe kudzoka ndakata muno muharare kwetilifi kunoku muzukuru uyu nhasi ndopa nditi sekuru ndiri kuonai hanzi vanhu vakufa ari vanhu vakufa neiko sekuru ndokumbesa muombonori nanhasi kii yacho ndichiri nayo panapa iyo kii yacho ndeiyi ndagadzira ndakatenga ega ndagara pai ndazoshedzwa inini kwakwana murume ndatomboramba kuti pamwe zvinozwa izvozvi pamwe zvisirizo varidzi vomushapa vanga vayo vega varidzi vomushapa ndovasvika vandisimudza ndasvika nyika yakaungana inonzi Headcliff yakaungana yose ndasvika ipo Headcliff yakaungana ndatarisa kuti asi mutaza kunyepa izvi zvatoitika zvechokwadi izvi kazvaitika ndasvika ipapo ndatarisa chokwadi ndikaona zvinhu ndizvo chaizvo kati ini hana chandoda panapa baba handikwanisi inini kuti ndiwasunungure vanonditendawo nekuti zvinhu izvi ndisikadi zvidaro asi ndedotase mukati menyika mungoramba muchivimbana mukadzi nemurume ingoramba muchivimbana kana murume achiti mukadzi achiti ane murume wake ingomuimba kuti mukadzi wani wangu kwete gumbo kunze gumomba mazuva ano kune zvirwere zvakasiyana siyana azvinopinda madambudziko api iwayo muzukuru ndakumbirirwa futi mukati medare zvikanzi sekuru ndokupiwa seko musunungura chi munhu uyu ndokusunungura kutaita vanhu ava sekuru ndofunga damboti bvunze mubvunzo vamwe vanga vachiti zvikuita sekuti mimi sekuru magadzira drama renyu mukatsvaga maactors enyu munoti chinenya iwo ivavo ava kava havasati vaziva ngavambozvedzawo ivo kana vachiurirwa narume wavo wazogutska kuti hasi madhurama uzosvika kuna sekuru zvapera matara angu inini nekundoona pano pandiri panapa ndopachari pambo pangu panowanikwa asi ndinofamba nekubatsidziro wangu wangu wachitambudzika asi kurudziro yangu mukati menyika ndeyekuti vanhu mumba kana murume nemukadzi ingovimbanai mukangovimbana mumira mhirishonga mukati memba kurovana musarovane mukati medzimba kana mawadambudziko gadzisanai nekutaurirana ndizvozvo sekuru manje apa pane vana sekuru panoitwa sei imba yakutoparara kuti hapana zvimwe zvamunogona kuita here kuti imba isaparare ini zasi sekuru ndopatasvika nguva dzinedzi ndati ndakumbira machembera ndakumbira kuti mupenya mudaro umomo nekuti mukadzi uyu ari kuti iye murume handichada andihurira girlfriend futi zvakareri kuti murume handichada nekuti murume anenyepo mukadzi wangu akadini akafa saka inini ndandichida kuti ndigadzise nyaya iyi mukadzi nemurume vagadzisa zvakanaka ndizoziva kuti ndizozikawo sekuru ari kwanoziva vanoita umwe angada kuziva kuti sekuru panonamirana vanhu chii chinenge chichiitika ipapo paipai panomirana paipai inhau dzekuti ndinagadzira kii yangu yayo kuwana kuikiya chete handiti murume kana mukadzi mumba kana ari mukadzi aruda gumbo mumba gumbo kunze kana ndangoisa kii yangu chete inini mukadzi panobuda mumba umu dzimwe dzenguva anogona kurarama vanhu munyika muno vasikabatwe neutsotsi vanokwana mafoni kwakasiyana siyana neutsotsi wavo vanogona kuita vanhu vakawanda saka vanhu ivavo ndinovagadzirira kuti vaende kunobatwa panzvimbo pane mabasa adini ari kuita tora kuti bluetooth inoconnecta inenge yatobata aiwa ndizvozvo muri ezimbabwe ndo sekuru vatanga chitarana ava ndivo sekuru vakaita nyaya vakagadzirira mudzimai uyu ndo zvakare sekuru vasunungura murume nemukadzi uyu vawanikwa vakanamirana kuno kuHeadcliff imwe nhau iri kuita munyika inoyi ndaona kuti nyika inoyi kai yawanda chihore vanhu vazhinji vari kuchema chimhanya kumaporota kuti kumweya asi utori mweya uri mukati menzvimbo ndaizokumbirawo nzvimbo ino kana mune vakuru timbozomborongo mutambo wokumbirira nyika kuti vanhu vakawanana mukati medzimba vazwanane vari chinhu chimwe chete vanenge vafunga kutora madzimai 33 vanofanira kuyanana nemudzimai wekutanga vekare vakuru vaitabarika ava vemazuva anaya barika richagoneke nekuti havasi kuti barika iri barika nevakuru vekare varigona sei barika iri kare rainzi kana uri mukadzi wechipiri iwewe kana wakuda kuya kuna maiguru mumba kauda sipo unoiwana kuna kana shuga unoiwana nona maiguru kauda peye mari
unena maiguru ukangona mukadzi wese anouya mumba asikatende kuna maiguru hapana imba ipapo panotonesa. Saka vasikana vari kutengesa hase kuti vatoende kupi akomana kana magadzisa nyika muda kuti vaenda kupi aiwa kukurukura zvido kwatiri kuita ana sekuru vachitaura kuti ivo vari kuti nyika ino yanyanya chipambi yanyanya chihure kana ufunga kutora mudzimai zviite zvakanaka haikona kutora matorero iwaya ekuti unonyepera muntu wakafa iwe uri mupenyu sekuru anozokugadzira ndizvo zvamatara unozoloka munhu neloko andoloka saka iloku muchaita sei iloku ikai kana ndadzokera mudare yezvinezvi ndichada kunzwisisa kuti vanhu vakuru ndasiya mudare vayanana nevana ava kuvaenzanisa kuti mukadzi une murume ade vakadzi vake vese here kuti adoita sei zvaanenge achida ende zvachasha nazvo iyo nzira yakashandisa ndo yakashata nzira yekuti unoenda kunze uku mumwe wako asikazvizive mazuva ano kwani mabp vanokunoenda kuchipatara vane mabp wonzi kuroiwa dziri pfungwa nekudzi kufunga kwemunhu asi ukamubude pachena mudzimai wangu inyini wandava nayo ndifunga kuti aite manyini wako asi chaachada kana iri mari yekubasa kwangu kana chiri chii mabarika aya aigona vana vakuru vekare wechimanje manje mabarika aya achamagona. Tinotenda sekuru tichadzoka zvakare tichinyatsokurukura nyaya dzepasi chigare asi zvanhasi taona basa renyu ramabata varipo vari kupupura asi vamwe vati imi magadzira drama mukati aiwa ivo vari kuti ndagadzira drama ngavombozama ngavombozamawo vanhu vabva nguva yava zvaitika ndika nguva mangwa ndazoenda parifuka zomatoro zvaitika ndikutuka mukadhumana matengwa here nemidziyo mune mari yamapiwa here saka sei mukuramba muchivatendera vari panapa handi umbowa vapiwa kudhara hatizi tikuda umbowa tikuitira vanhu aiwa yaisi kamera shamwari yangu unoziva kuti chiyama ininotaura ndapedza masa andika sekuru handi kana vachitogona zvinovabatsira ivo andika kozi ndikaenda ndapedza so ndapedza but kana zvaitika zvo zvechoka koza mwari kuramba ini ndatorina sekuru imimi nditende ini ndamusamoti yangu ndoenda ndachandobva but nzonzwe but sekuru kana vagona basa ravo avanhu kana vasati kuti vanongoya voita se vongoonekwa vachikunetsa vanhu inzonzwe shamwari yangu inzonzwe handimataura nambonzi vechikuru vaikaendovaona zvese zviitika neava saka ava vari kuuya murume nemukadzi vari kuramba handisati tichagiragara tichinyavari kutya crowd tikabuda murume akagara pasi abureka murume ndikatora voisi rako atova una mhosva kaiwe wanga usingazive wanga usingazive kai voisi baba vari kuti hanzi mama mayudu daida kuberoda kozona ngatoda uboda tona zvokati muchivarambidza vandakachimba cheche nyoko ndemapepa otanga chenyoko chimba cheche ora kwanza kozona chapina tiona ita so ndibuda sorry
Thank you.